Welcome, viewers. My name is Enesinya Tanga from NY Television. I've got a guest here who is one of the dancers for Noma Manyarara's video shoot for her musical album. Magadi, you see? Charlotte, okay. But what time is Magadi Tangarini? Tangandiri, credit 3, then the Vanambosia, Gugangoati, Avafarish, Masha, which is Shinakari, Shukshiti, Vanambosia. Then the Vanasu Tangandiri, secondary. Kanandiri Pagutamba and Dimbo Tarisauti, Vamano Tishunia, the Sava, Mono Gashungo, Mondes, Masha, Vinish of Shigiro, but in India, it was the Utunes of Shigiro, Cheese, Shunofamba Sigam, Masha, Quandirini Ibasa, and Obasa, and Rora Missamuriangu, then Murumong, the Nevana 2, Murumong, Akashtambira, Katashina, Problem Quarry, Ibasa Quarry, then Kumbakwa, Avana, Problem Nazon to Ibasa, Kumbakwe duo. Vanoti basa vanoto shifarira kutongozwa kuti ndakuenda kubasa ngachoti kubasa bozi ndo kunobva mari school fees yevana kubatsirana na baba ye baba vakabudone uko ini ndodzoko nemari twesa pa table ndongo. Okay, that's good. This is Charlotte from the dance group that are participating here for Noma Manyarara's video shoot. Right, saka ndati mungotaura kuma ma viewers here kuti what are your future plans in the Chisha no Kuru Zero or upcoming one was out of dancing? And the Nguti Kuni, our Vachatera, traditional dance, Chinchakanaka, Shukuti, Chino Zisatika Zidu number 1, true Ningwaks of Chagos or Kurarama, through Masayo, Saganoti Kuneva Kudushuira, Kudautamba, Tamba, Chinchakanaka, Stirik, in any Pandiripanapa, Nakatu end of China. 3 years in China, 2006, 2007, 2008. Ndagenda ku Croatia, ndagenda ku Zambia. Ndino ekta futi, ndokwanisa ku ekta diri, ndinogona futi kuimba. Saka ndingangoti kune vechidiki, zvinhu zvakanaka kuita, zvinhu zviri right. Okay, thank you very much. That was Charlotte, one of the dancers. Okay, thank you very much for the interview. Thank you. All right. Saka tsungoda kuti zvatisarira njani uye makatanga ringi kuti zvekutamba izvi. Ndinonzi fortunate Jacobo. Zvekutamba izvi ndakatanga ndiri kare ndiri mwana mudiki tiri primary school tichingoita ma traditional dances tiri kuchikoro. Ndipo ndakangotanga. Okay, saka ma groups amakambota amashanda nawo so far ndapi napo. Ya ndashanda ne ma groups akawanda but now ndikushanda ne cultural warriors. Takamboshanda ne Hwamanda, takamboshanda ne Shingai. Atoshanda ne ma groups akawanda. Okay, saka imimi kumba ku family, are you married? Ndakaroro. Murume nyana zvikamuchira kuti nge muchiita ma dance. Anozvikamuchira. Okay, saka very much shows makamboita nemamwe maybe with your group. Tinogara tichiita ma shows ndokutori basa redu kutori basa. And you end a living through that. Yes. Okay, saka pa album launch, how are you feeling about the album launch ya Sisa Noma? Atafara because it has been long sati tamboita ma album launch. Yeah, because I didn't even album yao, but usually today what you're doing is just shooting the video. Then maybe one is going to get an official launch. You could maybe watch it and unveil the album. So what are your future plans for you? Okay, this is Fortunate. He's also one of the dancers for who is doing this musical video shoot.